Mwana uyaza bapano usikata famba domuda parwendo ndinokudai parwendo anga asara nenguwa dikidiki nekuti achiendeswa kumakuwa ndinobabara mwana 3 months asha ichi ndibatsirei ichi mwana 3 months mwana uyaza bapano ndibatsire mwana wangu mwasha uyu anga aida kujiwa baba aramba ngauye pano ngave pano kusvika ndafamba ndaona makundirwa ndaona mayambuka ndaona mwari kudura mumwe ari mumba akafa chiparopa akafa chikutabvura zvatishamisa ndaona vanhu vanoromba nevana vacheche vanodya vana vadiki umwe mwana ari mumba maari ane mumba maari zvinotedza ati kwete pano kwamo arero Baba mwanangu uriani